nhau yakaitika zuro madeko. Nhau inova yakapostiwa nemunhu waMwari Java vakanyora vakati eti Enzo Aisha, should we release our movie on Monday? Question markinga. Chinhu ichi hachina kupera zvakanaka according to Instagram users. Now here's the thing. Munhu waMwari Java, we all know kuti these days vakungoposta anything. Asi kuti for my likes or for my viewers here kana kuti for attention sezvikuti vanhu vazhinji. So ndo zvavakaposta. Ivo kana vakakwanisa kujoka vachiti mudhivoso wedu nemudzimai wangu wamamakamirira kana kuti watatikamira here wazoita. Munhu wavanoti tinofambidzana tichiramba namashoulders vane mwana naye. What more about zvake chikomana Enzo? Kana vakanyora izvi nyange vakajoka vakaudzana zvavanoudzana, definitely tinotangoti it's a joke. Tochibaipo tenda pakuti Enzo wakazoinda akandopindura akati izvoni kune munhu waMwari Java, without my payment question markinga the 50k manje kuzi the 50k azoti i50,000 bonds here kana kuti i50,000 US dollars. I have no idea kuti aira kuti 50k ma bonds, ma rands or ma US dollars or ma kwacha or ma pula kana kuti aireva kuti ma k akanzi because akasina figa sure kusire kwakusina figa ranga rakanyogwa ikoko zvikanzi nemunhu waMwari Java. Why type here mufana bvuma kupata mani rich boss lashani mupedzerana or DM apostrophe nka maviri, but you posted without agreement to voice zvimauko mudenga. Zvikanzi nemunhu waMwari Java at Enzo Aisha hashtag siyana neni. Vamwe ndokuti why wo kuzvitaura pana pamwe. Zvikanzi true mugeto youth akatizwa na T-Mark ndi munhu waMwari Java uyu. Zvikanzi munhu waMwari Passion Java anoda chi attention. Munomuziva here prophet wabantu? Inda kumuziva ndo madhiri ake. Vamwe ndokuti zvakare vanaekera imi mana kuti zvene siyana inaro vanozivana muchasvodere pimangwara vanenge vavese vanengoti taitamba mozoti kudii manje imaitiswa vangu vachidero. Zvikanzi nevamwe zvakare musada kutihwa vamwe avo. Why is he falling on the bed pasina ropa? Vamwe ava. Zvikanzi nevamwe mahwani zvokwadi hauna mari munhu waMwari prophet. Zvikanzi nevamwe tswibidi maunzwende kuti tsatsatsa. Vamwe ndokuti aizve zvinopera mushe here? This is not being professional. Nevamwe zvikanzi taura hako kwete kuita kunge wakamanikidzwa ka. Nai pamakatanga madhirama enyama yeshuta taivapo here? Prophet paimfana mari yake musati manyadziswa musocial media umu. Tangu wapuwa mari yako shamari. Vamwe wavo aiwa PPJ munopisa munorema. That's why paine DM madi kupedzerana kuseri. Zvikanzi une dzungu dai ukanyimwa mari yacho iyoyo bvuma kupata uchipuhwa nevanhu vawira pano pajekerere panonzi pachi ipapo pa Instagram. Vamwe ndokuti usabvume kushandiswa, usashandise munhu if you can't afford him. True ukaona munhu ataura pano zveDM zvacho zvanetsa. Vanozivana vanhu ava. Aizve he has to be professional ka then kana kuti than kutiudza saka tisu champa mari yacho here. Muri sei prophet? Buda mazviri 23 December 2020. Enzo ngabude mazviri. Enzo pamakatanga aifungidzira kuti abata dhadha asingazive kuti abata gondo igo. Ukufunga kuti ichokwadi here? Vanhu vari muthis thread vabvuma kupusiswa zvokwadi nabudhi Enzo Aisha uye nabudhi mukoma munhu waMwari Java vari kuzvitambira zvavo vanhu ava. Anzi akuraska ko iwewe waregere kuenda kuDM pane kuposta vanhu vakachitotukana ipapo kuti hatisuni kuda kwei. Zvika munowanza speed ndosaka vamwe vachizotengerwa mabenzi imi mochiramba muri muHonda Fit. Ipai munhu bhegi rake King ndo panobva hupfu ndo panobva yembatya futi ipapo. Zvikanzi vanhu vatotora ma screenshots semunhu amuudzira pa free platform
ka imi ndedada semunhu akona ndevamwewo kana zvikafamba mushe nhasi torara pano chokwadi vamwe kwakutanga kutodi kutoudzana amathread ichandoza nechekuti hangu dai uyu chikomana Enzo aida kufumura munhu waMwari Javha pane zvinhu zvakawanda dai akazvita kare. Harifungi kuti ungazvitira pathread here zvitoi zvepfuti zvisingabudi mabara, zvitoi zvepfuti zvaingotasa mudenga mumo. Nhasi ndopati ndibhadharire mari yangu. Iye munhu unowainzi tikamurendera imba akabuda kwaigara akazonogara kuSunningdale akabva akazotochinjwa life akastengerwa mota zvose pavakabuda ikokoko haana mubvira asainiswa contract akazoenda kunoita macontract nana Timaki. Munhu waMwari Javha akaramba ari mutachi nachikomana Enzo. Nazvozvoipa vozoundurana pajekerere kuda kufadza masei vanhu. This one is a joke chairo rakasimba kana isati zozivo. Tobva ipapo toenda pane vamwe zvedu vanga vakuti kuda mari yake mupei zvikanzi why is he falling in nevamwe zvikanzi it's yes to be edited asati aeditwa nevamwe zvakare. Vamwe ndokuti mapinda kuna naJames Bond futika ndo kwenyu kuko tiani main actor cause main actor haashaike zvekumhanya just stick to preaching my prophet. I'm not sure about acting. Sure here yes buritsa henyu haisco pati tutoida prophet character it doesn't suit you. Vamwe vakasvika hatizi kuti ivo ndo vanoziva which character does one suit to be enabling to be in mushuto vachiita vanenge vachitaika hatizozivo. Vamwe vanenge vatase vachizozivawo. Vamwe vakati we are on the winning team always. Zvikanzi nevamwe zvakare can't wait to watch. No, the movie will be slow mo zvokwadi. Vamwe ndokuti tine praise njenya. I think you can be the best actor. Ndo mwenyu uku mudhara. I count you a legend pamafilimu. Friends, I just want to thank my role model, Prophet Passion Javha. You are there to put my smiles. I hope in a comedy mukati. It has been confirmed that Prophet Nanina uyu Matwin brothers. Ari right Enzo mudhara hanzi vabvunzawo pane vanhu here kuda kushambisira murege abvunze. Vamwe ndokuti ko ingomupa kamari yake zvipere handiti makawirirana here vari kuwadziwa nei vamwe wavo. Sando dzenyu muprofita mapisarema. I was watching this film Randoda and this ekira pakaipa uyai pano vamwe wavo. Wanna be part of the movie. Ipa Enzo 15k yake vanhu vanga vatohakira havatani as usual told. Yes we need ni vamwe wavo. Zvikanzi makazara madrama guys but I think if it can be acted as a movie inonakidza. Zvikanzi makuda ngotaurwawo zvishua. Vamwe wavo vamwe ndokutanga kutotuka vanhu vanga kutotuka munhu waMwari Javha ipapo kati ina handizozivi. Zvikanzi nevamwe indiregirewo asi munhu waMwari anondiitira. The movie is more than a sleeping tablet. Vamwe wavo it's a pity our economy is bad zvokwadi. Maartisti vakungoitwa esese. Imagine DJ Tira Master KG University havangomboitiswe so pathetic. Kati how do you know kuti vari kuitwa? What about kana ivo munhu waMwari Javha wacho vari kuva kutoitwa vari vice versa? We don't know. Zvika thanks we still have Abdi Wingi D Gaffer the Gaffest who still has dignity. Vangu vakadero. Zvikanzi vamwe based on maekera nevamwe zvikanzi tumatoi twamaishi act saka vamwe ndokuti naye munhu waMwari Javha unomborwadziwawo nekutukwa here nevanhu nekuti ndokuda mwoyo wamuina uyu munotukwa day and night. Zvikanzi munhu akasimba uyu sure imi anotukwa every day mumastreet umu. Zvikanzi vatojaira. Vamwe ndokuti it's a no for me. Action is not for you. It's like muri kutamba netuma water gun twevana. We don't know. Zvikanzi zvemafilimu ndo zvenyu chaizvo. So now the problem is everyone has got their own opinion yekuti izvi ndo zvinoita kwamuri izvazviiti dai masiya is a no. So now at the end of the day we don't know kuti which one is good for munhu waMwari muprofita Javha. Saka at the end of the day ndofunga ndosaka vaisongoita chero zvavafunga. Zvikanzi I'm not hearing any gani yekera iri kushutiwa wani saka zvokufamba sei. Vamwe ndokuti another escort rush zvekare here in the making. Panoda tuma correction bichana chete tibvise action inoitwa pamanaija movie. Kosi cover hanzi ndikuona kuti haichabvi pahuro. Kuda ndo tradition yavo culture yavo vari kuita iyoyo introducing a new fashion.
zvikanzi hanzi makazi kurwadziwa namunhu wamwari Jehovha zvafanana nekuekera zvokwadi. I want to take this time to pass ekera zvokwadi. Ameno zvataurwa nabhuti yenzo kuitsa kuti ndipewa mari yangu zvazofamba. Zvikanzi hazvokwadi munhu wamwari mune musikawa ingoitai iri street theatre zvenyu. Pane paanga achabuda achipfuura murungu here, obviously ndiwo main actor. Zvikanzi Jehovha naBridget semuwhatsapp group. Now you prove that you are our own actor nezvokwadi. Satizoziva ndomacomments anga akawanda asi handizozi kunokuda kwei. Nemumwe mufananidzo wakazingotendedzwa nevanhu vachiva makarata ari mvura, handisi kuti nekuda kwei asi vairwa zvakanaka asingamboiti. Ndozvandokwanisa kutaura. Chandokwanisa futi kutaura chimwe ndechekuti munhu wamwari Jehovha vatori zvavo kuAmerica nemhuri yavo vachiita driving through. Saka ndozvandokwanisa kutaura kuti zvakaoma zvepasocial media zvokwadi ukazvitedzera ngona kunge uguma waita se wakutorwa musoro, wakutofunga kuti saka ndakatobhiliva ndakatoudzwa paya, saka zvakazofamba sei, saka what's true and fault. Ndikati zvina kushata.